Thank you for tuning in to Zim News Beat TV. Makadi sekuru. Alhamdulillah, kumaro bidosi bajaiso. Toto tikatitambire mu Cape Town. Alhamdulillah, ayo isuzu titambire takatopinda mu Cape Town. Takasvika sho. Anditi. Makachiona sei chando cha munongonzo wachitaura vazukuru venya. Vazukuru ndio zvakanakira kufamba. Tinongonzwa kuti ku South Africa, Cape Town, Cape Town. Apa tazosvika ku Cape Town. Kwakasiyana nekuJohannesburg. Iri nyika ibozi. Asi chinonakidza ndechekuti tasvika kuno takasvikirana nemvura. Vazukuru vanga kutondiseka ndisekurumana nemvura. Ivo vachitoti nyika yavo inonaya. Ya saka no ndakasvika zvakanaka. Ndiripo ku South Africa. Vazukuru vakatosangira hotela. Ndokwatiri. Saka aiwa ndinotenda Allah subhanahu wa ta'ala kuti azviitike pavanhu vese vese kutsvagirwa nzvimbo kuti sekuru chimbouyai kunoku. Isusu sevanhu vematare unofana kunzwa vanhu vanofana kukunzwira shungu kukuda kureva kuti kana vachikuda ndokuti namati Allah subhanahu wa ta'ala nemandiwedzera masimba kuti ndigone kugona kuzivisisa kokuti ndigone kuti munhu auya nechichemo apone. Asi palevel raAllah subhanahu wa ta'ala ugone kuvatongera. Ya Allah wakanaka sitereki. Palevel redu tiri kufamba nematare tichipa vazukuru vedu mishonga. Asi chimwe chatinokurudzira kumaropo, muzukuru kana anzwa kuti iye haasati apora, kwanondinyarira chii? Ini handiri muzukuru anondinyara. Sekuru handisati ndapona, ndibatsirei. Ndinoramba ndichimupa mishonga. Nokuti mishonga yetinoonda mumasango. Mishonga kuti tiiwane tinoenda mumasango, takavhumirwa nemizimu. Saka inini inguva yangu yekutora time yekuchera kuti muzukuru apore. Saka chinhu ichocho ndinosimbiraza chaizvo kuti ngavauye vazukuru. Ndosaka wendo unomupanira mazukuru aita sekuru tiri kutoshaiwa pekuti tinouya sei, mari yedu iri kukwana kupinda mudare chete, tinoda kuti tiuye nemakwanisa kuyeko. Ndosaka ndakataiwa vazukuru chichemo chavo ndachizwa. Rega nditakure mukoma Robert wacho anonditora kamera ndiri ku South Africa. Kana ndikanzi ndatakura nemuzukuru kuenda kunoiswa pakati pegomo remuSouth Africa, ndichakonomira ndiko kuchikumbira vazimu vangu kuti naiwe ndakabva kuMalawi mutichengeta futi dzoka kuZimbabwe. Alhamdulillah takafamba nendege takabva kuZimbabwe Robert Mugabe Airport tikasvika kuOR Tambo, tabva kuOR Tambo takwira futi ndege yekuya ku Cape Town. Saka ndiri kungofambira muchadenga. Alhamdulillah kuti yalla mwari muyamusvendi vakapa ujeredzi vanhu vanogadzira mandege. Tafamba chokuchoku, tasvika chokuchoku. Saka nezuro taifamba tanga takaneta wallahi, ndege ndondetesa kunge mudari kumanya. Ndasi tati ayo rega tingoti nzwisa. Saka nzwisa tapinda mudari. Asi vazukuru vangu ndoimba vari kuuya. Ndishore Allah, ndotenda Allah. Bosi kana ukapiwa wani muzukuru auye, munhu iyeyo munhu waMwari. Saka tenda izvozvo, sada kuona zvahopo ivo nguva yari kukundikana vazukuru. Saka tiriko ku Cape Town. Chando chiriko kuno chinopisa. KuZimbabwe tisanyira kuti kunotonhora, kutonhore kunodziya. Kuno kuchiriko wallahi. Sekuru vazukuru venyu vabva vatongonzwa kuti sekuru vari mu Cape Town, vamwe vakutanga kutondifonera. Ndozati muchibva kuno mune program yamuri kufamba nayo muri muno muSouth Africa kuti muchienda mutown ipi, muchienda mucity. Vamwe vakutoti sekuru vachauya here kuDurban, sekuru vachauya here kuEastern Cape, sekuru vachauya here kuKwaZulu. Ndati inini regai ndinobvunza sekuru vazvitaurire kuti vachibva pano vanoenda nekupi, ende vasakupe mahopes ekuti vanogona kuuya ikoko vachiziva kuti havazokwanisa maererano neprogram yavo kunoku nekumusha zvakare. Isusu kumarobe vavarire ndekuti vazukuru vangu kana tawana good place. Nokuti sezvo takasvika kuno kuvazukuru vakatibhadharira hotela. Saka pahotera hapagone kuti motikari dzipake dzakawanda. Ndaitarisa kuti ndikawana nzvimbo ini ndine ndichida nzvimbo ine place yekuti vazukuru vangu veSouth Africa vazhinji vacho ndovaziva vane motikari dzitereki. Saka ndaitarisa kuti tikawana nzvimbo yakanaka yekuti tipake motikari toita basa redu tokasika. Ndaitarisa kuti tidzokere Johannesburg. Ndaita kuti tikaita 2 days 3 days tipolisha vazukuru takamubatsira tikasinzira pakati. Pati kubva kuno kuti ngoenda nepo tobva takuita 1 day 3 days tobva tadzokera kuZimbabwe. But wallahi handikunyepera vasatana kuti ndichapedza mazuva akawandisa kana tichi, nokuti kuZimbabwe kucenter kune vamwe kubva UK izvo zvimwe mwacho asvika nhasi chitatu china
nasi abva ku-UK akwira nasi ndege atosvika. Saka kuda kuti uku kuZimbabwe ndatova ne3 ma-UK vakatomira. Saka ini ndichaitawo madays akudi ndikuuya kwavo ndikaona kuuya kwavo kuKomaropi kwakaneta-neta inini hazvindinese ndinokwira ndege kuzokera kuZimbabwe nekuti vazukuru vangu vacho vaita kuti ndiuye kunoku vatouya kare. Saka ini ndinenge ndiri chopo-chopo kuzokera. Kana ndaona vazukuru vasiri kuuya ndinongoenda vanozouya ende ndicho chinozondipa chizizo kuti kunoku ndiri kuinga mahara. Saka mukabva kuno muchadapfuura nekuJoburg nekuPretoria zvakamira sei? Ndichafura neko muchiona vamwe vazukuru. ndichiona vazukuru vangu ngavangoziva koko ikoko ngautotanga group ravo ndisekuraauya ende kunoko ndichashanda masikati nemanheru hani wallahi kana ndine nzvimbo yakanaka ndichashanda masikati neusiku ndikuda kumhanya kuti vazukuru vangu vapone kuti vamwe vanoenda kumabasa. Saka kuZimbabwe vazhinji vacho marova nokuti tinosakura tinorima. Saka vazhinji vanongobva mumadhiri. Saka alhamdulillah vamwe makorokosa. Saka South Africa kuna ku South Africa kune timetable yemabasa kune timetable yokuita saka zvinhu zvacho zvinolimita. Like Friday tinosienda kuJumaa wenda una msokuenda Jumaa boss ndoto mundiri munhu ndongoita dua ndongonamata every day kunamata ndichita zvese zvinodiwa pachitende changu chidini Islam. Saka ndichatora time yevazukuru kunyanyisa kunoko ndichatora nguva yakareba. Handiti tinotenda ndiri kuona sekuri mune muzukuru wenyu akabva atoti mukoma mukauya mindotokubatai pachi nyangwe mukauya nasekuru zvakaita sei ndoda kutotaurawo nemi paTV nasekuru tiri vatatu tiri mudare. Ndinozvitenda mukoma but nekutsukira ukuka ndovaya vakafanana nemusikana uya kuti abuda paTV vanhu atuka kuti sekuru chapola vanotengere musikana uyu yese musikana uye wallahi kana munhu akada namba dzake ngavamutsvage kwaanogara asi South Africa ari muZimbabwe munhu ngaende direct pamba pake asi ndovimba kuti tichibva kunoku musikana yakuya kuzopa testimony yake palevel yaari because munhu angasakanyengwe akakwira bhazi akageza apedza 3 days achigeza mushoka achibva muipapo bhazi rakakwira kondakita akamuda driver akamuda munhu wekucheka matiketsi anonzi inspector akamuda varume vese ari mubhazi 1 akuda wani musikana asi akasati ambona history yake ende kana kuti paYouTube yanga yaito yanga isati yabuda but akatanga kunyekwa achiri mubhazi rakwira. Saka akatosvika kweko izvozvo akauya ndikatikona Komaropi towadane tikatanga tikomhanyira basa. Saka vazukuru vangu vakapora vanomhanyira basa havachamhanyira Komaropi. Saka muna yakunibata bhachi pazvinokupita chete kana aziva kuti akandibata bhachi rangu haachaziva hanzi ndinaya netestimony asi apa vachimhanyira testimony akachengeta handiti aiwa pariraiti ndisekuru anenge vachitatira nevazukuru baba makandizei tirikumariyo mukumarobota ndiri raiti muri sei muno mukapa mukapa tungodaro tungoshereketawo tirimo mukatimo kumusha ndekuri musha kuchiredza asi inini ndiri kukwekwe ndokwandiri nemba imba yangu iri kukwekwe ndokune mhuri rera asi munhu ndokwairi ndizvozvo handitika ndakanzwa manditi mukomai ndakanzwa muchinzi nasekuru muri kuuyawo Cape Town haini mukauyaka zvakutotaurawo nemi ndakati vanochi ko TV inonetsa ndichangoita onika handiti ndokuita kamera yangu oni zita ndiani mukoma ndimehluli moyo vamoyo dambudziko rashupa ramakati mukoma inini kandoda kutotaura pamberi pemhuri yeZimbabwe ndiri mudare ngavanyatsonzwisisa kuti zvakamira so ndikozoti kana zvichinge zvandakundai dambudziko iri ndikodzoka futi zvakare ndichitaura rakamira sei. Chekutanga ndimbomurusa sekuru akadeni sekuru nasi ndakubatai ndakandingoti aiwa ndikangosvika kuzimu ndotodi kutosvika kwamuri asi nyasha ndodzatibetsera kuti tidi tisangane muno tozvikudza zvikuru saizvozvo. Saka dambudziko riripo panapa ndiri kuti inini ndava nemakore ndichiti kudawo ndichaona chinoti baba kwandiri muupenyu hwangu asi kusvika nguva zvakatoramba ndakandozama kumasowe ndikanamata ndikamanya asi zvakangoramba zvakadaro kumasowe ikoko. Vakadzi ndofunga munhu achinjanisa mhene kuti vangani uchingoti kudavo ndikaenda pano uyu zvichaita asi uchitoona kuti musoro mekunge masiyana nemunhu wacho anotowana vana nomwe munhu wotobva ona kuti aiwa dambudziko iri harisiri revanhu vaya idambudziko rangu iri
uchifamba kwaunenge uchifamba kune masowe naprofita chichivanenge chikotiwa aiwa zvinhu zvinodzinza chichi zvifambo shandisiwa svitwa ropa zvongori nyaya dzakosiyana siyana. Saka ndakasvika pakuti ndise masowe acho iwayo ndikati ndaneta nazvo. Ndaneta nekuti kumasowe acho zvisati murume uyu kana achinge achitanobetsiranobetsera kana kuti gungano kutoti atofamba matare kubva kuZimu kuya kuno kubva kuno kuenda kuZimu ndaitobetseredza kuti zvifambe chitoti kudawo rimwe zuva richadini zvichafamba. Asi kutaura chokwadi ndasvika pakuti ndapererwa chero kuti nditi ndingati ndikushandira kuti ndivake chakati handichakwanisa. Chikonzero ndechiti ndikavaka ndikuvakirani ndinobvunzewo ndikavaka panapa ndikuvakirani ndikatenga chakati ndikutengerani. Saka ndakatosvika pakutoti chiro zvaitika ndisina basa nazvo nokuti life yacho kuti nditi ichabudirira mukati ndakatoona hachatomboitikana. Ndakaedza ndipandogona napo vamwe vakanditora vakati enda kwakati enda kwakati enda kwakati zvangoshaya basa. Saka ndakasvika pakuti inini hangu handichade zveupenyu. Ndakambosvika pakuti nditi handingozviuraya ko hazvibetseri kuti nditi kwai ndikurarama. Vanhu vanongosangana navo chiti zvangombozi zvatori murume akasvika leo ndoti ndakasvika papo ndisina mwana. Munhu akasvika aine mwana kana asina mwana unogova murume chiudzii. Saka zvakandishungurudza nanhasi zvikundishungurudza. Ndaitoti sekuru amene vakandibetserawo ndopa ndicharatidza nyikawo kuti aiwa tingachema hedu asi pane vakatumwa naMwari nevadzimu vavo kuti vadibetsere. Saka ndosaka ndiri pano sekuru ndoda kuti mundibetsere. Handina dambudziko rokuti ndizoita munhu anenge achiratidzwa munyika yese kuti aiwa ndakapotambudzika nedambudziko rakati asi zvakazofamba. Ndida kuti ndive chiro zvikanzi makore 2 muchiratidza vanhu muchishandisa imi sekuru kuti aiwa tinaye munhu panapa handina basa nazvo. Inini nichangoda kuti ndipone ndikwanise kuti ndiite mhuri ndiverenge kuti ndiri murume wepakati pevanhu kwete kuti ndinzi ndiri murume asi ndisina chandinacho chandototi uyu ndomutuma kuti andicherere mvura. Handina kana umwe chete. Mudzinza ndechitoda kuti ndikutosepa kutonzi onai ndichikurangara ndakambovaka imba kumaruzevha. Imba yacho iyoyo ndakatonza vaitotaura kumakona vanatete nevamwe vakangosiyana siyana zvari kuvaka imba achaigara nani. Mavati masvoko iwayo akandirwadza kana uchinzi achaigara nani zvava kutodii zvarava kuti vari kuziva zvinokonzeresa nekuti anga ri second room house asi zvikanzi achaigara nani mashoko iwayo akandirwadza. Kusvika ndazotengesa nomushavati ndikati ndakutoma nogara kwekwe kutaura full time nekuda kuti ndechitoona kuti for sure hapana hapana. Saka ndogara nani musecond room zvina ndingonogara kutano kwachiko asi kutano kwacho vanenge vachikuti kuda vana vake vari kupi varikudzidza kuchikoro peivaachauya izvo hapana. Samoti life akatasiyoso unombosvika pakuti ko inini pachangu nemhaka yezvakadai zvakambofamba sei kana kuti ndindakasarudzwa mukati medzinza kuti ndive zvandiri chii chakanga chaonekwa kwandiri. Vamwe vanga vachiti kwai aiwa pakaonekwa daki pauri panonzi pane daki rese saka vakati tiri kutora daki racho kuti zvinhu zvako zvifambe. Saka unoti saka kusunungurwa havo pombokandwawo kune umwe munhu asi manje futi kukanda kune umwe hazviitiwo futizve. Saka unopedzisira wangosvika pakuti ameno zvangoitikawo zvakaitikawo but life inenge watogive up. Saka zvinotorwadza sekuru ende zvekutamba. Ukaona uri pabasa vachiti pabasa unochifunga kuti hamunhu ane mhuri yakapera zvototonyara utotiwa kuti handina unoudza kuti kudii kokana kuti esikuda kuti munhu akaita seuya ndofunga ane zvinhu zvake nevana vake asi panenge pasina manje wotombonyepa uchitoti vana vangu usina vanhu panenge pachitaurwa nyaya dzevana uchitoziva kuti hapana choinacho pasiro asi kutaura chokwadi zvinondorwadza sitireka.
ndikati chii chandakavatadzira vakazviita vacho asi ndovanoziva ini hangu chadachemera panapa ndikuchemera kuti dene zvangogadziriswa nasekuru zvinhu zvangu zvikaita kuti zviite zvakanaka uyezve ndive chiratidzo kumhuri yese mudzinzo redu muzimbabwe yese kana kuti tongoti world yese kuti zvakadai zvinokwanisa kugadzirisika. Handina basa kuti motora gore kana kuti makore maviri muchingoshandisa inini kuti ndiite example yekuti zvinokwanisa kuchinja pamakore andava nawo. Chishuwo changu ichocho. Handiti tichatadzokera kuna sekuru. Makambendere kuti zvipatara izvi zvana chiremba kuti vakuongorore kuti vabva kutaura kuti moyo tiri kuona kuti une dambudziko rakati kuti moyo hatisi kuona dambudziko pauri. Ndakamboenda kuchipatara kumadoctors asi ndakaenda kuna Dr. One ndobva ndiudza kuti zvinokwanisa kugadzirisika asi yava nyaya yekuitira kunze. Nekuti nini kumasowe kana kuti ndingoti kumaprofita pandaifamba vaingoti hazvisi kureva kuti iwewe wakazvara usingazvari, asi inyaya yekuti kuri kushandisiwa ropa rako rozowanikidza risina kusimba nokuda kuti rechishandisiwa kwete kuti wakazvara usingabari. Saka ndabva ndangoona kuti ndofunga chiri kumadoctors kwacho ndozvingodi zvingoonekwa. Saka ipapa sekuru mumhuri menyu mimi kwa baba venyu muri vangani? 36. Vakomana vangani? Itongori 6 futizvo. 6 boys. Vamwe vese vane mhuri? Hongu vane mhuri asi tiri vaviri vane dambudziko iroro. Ndini wokutanga nokupedzisira. Hatisati tava nevana tiri vaviri. Munditorai vamwe muri tomboti muri 2 ndini mumwe wenyu masangana munotaurana kuti chii vanhu vane dambudziko rimwe chete? Kuti pega pega panoita tongoti kuda kana achinge anzwa kuti pane munhu anoita sokutanga kutibetserei anondifonera kunoku kwaita munhu saka hamena ngatimbomayatire tindeko tosvika ikoyakoya aoneka hapana chobuda iniwo ndikanzwa something ubva ndamutora shamwari kunenge kune munhu kuno obva manyawo futi asi kutaura chokwadi aitondinetsa mwedzi wadarika iwoyo achitoti mukoma zvino toita sei zvichaguma nei chii chatakatadza tiri vaviri vamwe vese 4 vari right vese ko isisu ipo ndati ameno shamwari oda kuti inini ndini mumbo wacho ndini first born iye ndi last born asi ndodambudziko ripo asi iye ane mutwini asi pautwini hwavo iye ndemudiki asi mutwini wake anichi anotori nevana vaviri vatoti kure. Muzwa kuti chivamwe tichidzokera kuna sekuru ndinosangana nemadzimai anonyatsobuda pachena nedambudziko iroro rekuda kubata mwana muoko. Ndingati ndimi murume wekutanga. Varume vandinoziva vane dambudziko iroro vanogona kutouya nemadzimai avo kumatare kana kuti vanogona kuuya vachikuti nemudzimai wangu hatisi kuita so, asi ndingati ndimi murume wekutanga abuda pachena kuratidza kuti ndine dambudziko rembereko. Handisati ndabata mwana mumaoko. Handiti. And semurume nematauro amuri kuzviita inini sababa ndiri kunyatsozviisa paposini nematsanangurana kutaura kuti even handida kuvakaimba ndinovakirana. Handiti. Imi muri kunzwa ndiri kuno kwandiri kuSouth Africa kuno ndikatogaragara nobva ndatofona kumba foni inenge ine vanhu amunoti vangani vanenge vachitaura ipapo video kumumwe achiita sei hazvifadzi. Saka ndikazviisa muposisheni yenyu ndoona kuti ndofonera kumba ndotaura namadhamu ndoita sei ndanyatsozvinzwisisa. Chero kati ndoda kuita chakati unobva wasvika pakunoisa mabreak ndozviitirana zvichasara nani mibvunzo iyoyo inogara aripo. Saka zvobva zvandipedza simba kuti ndatopaudza mani ninamama ndichitoti ndafunga kundozvipfuudza ini because kurarama kwacho ndimorarama hangu bada pacha ndinoraramira. Ndofunga
situation inorwadza wese pamunosangana kana kuti neshamwari kana kuti nemhuri dzimwe boys dzine vana vavo vachijambira pavari hatagareki navo unogara chiudzina kana vachitaura dzekuti mhuri dzedu iwe unotiti kudii ipapo unotobva wasumuka manje because hapana chauinacho ndichikurangarira pasociety yataiva nayo kukandirana nyaya dzemari dzodzidzi ariko akandirwadza manje last year akabva taura pagrupu kuti iwewe Nyarara unogotaura chii unoziva kuti hauna zvare Nyarara unoziva kuti hauna zvare ndakabva ndapererwa nesimba ndikati murume yabva andifudza straight pagrupu pazere vanhu ndaitaura chokwadi zvikurevei ndachibaya pamunhu saka zvakati ndasvika pakuti ndadzikira nenzira yakadai kuti mandudze kuti kwai Nyarara ingadai wari umwe munhu wasumuka ukanotsvagawo kuti uone kuti unobetsereka sei ndakabva ndapererwa ipapo ndakanyarara rangu but ndakazomupindura papa ndikati imimi munozvakatenderera imberi nekutaura ndakabva ndadero imimi munozvakatenderera imberi nekutaura pagrupu isisu tisingazvare tichanyarara ino ndakadero asi zvakandirwadza dai takatuvana todu twamazuva ano tinobva tovai tosofunza kuti uncle where are your children unotobva uzati apa haasi kuziva innocently ari kutobvunzawo zvake innocently zvangu zvabaya manje kuti abvunza something but of course ari kuexpecta chii kuti pava netamba asi hapana manje panenge pasina zvokutoti unobva una kuti tiri munyika yedu because haungazvipfuudzi but sometimes unofunga kuti handingozvipfuudza because hapana chekuti unoraramira unorama tirudzivo usina chaunoti kwa ichi ndechangu zvikuru saka uchishanda so unoti kuti ndiri kushanda but ndiri kushandira hani handiri kushandira wacho ndiani saka ainangu kutaura chokwadi handichazi zvekutoita because zvandaka mulife mangu zvandosanganisana ndakatoona kuti hazvina ndingochingo-nyarara zvangu last ndine zuro here pandataura namani vangu kuti ndakagive up hangu panyaya dzodzo zvikanzi aiwa musagive up chichi maybe zvichaita ndikati but chero zvikazvoita mheno ndezvarini izvozvo ndiendawo nemakuru mangani mwana wacho anenge andichinzi chii muzukuru here mwana chii zvikanzi mwana wangu handizoti chii chakaitika muupenyu hwako asi ndofunga rimwe zuva zvichaita hazvo saka inini ndangotiwo vasikuru vari kuuya ndovimba navo uyezve ndoziva kuti vakagobetsera vanhu nemi wandioni kuti ndingaraswa ndochokwadi ichocho sekuru muzukuru wenyu ndiri kuona kuti angada kuita give up saka mukaona atouya kwamuri asisina kuita give up aiwa manzwa dambudziko rake nechichemo chake chaanoda kuita kana tichingotaura zvedu kunyange zvisiri nyaya iri nyore zvinhu zviri straight forward haasi kuti ndiri kumbotsvaka kana kuti sekuru ndazodii ndazoita sei asi ari kuti chandiri kuda sekuru ndechekuti nesimba renyu imimi mundishandise semuenzaniso nekuti ndoda kubata mwana maoko uye zvakare nekubvisa pfungwa yekuti dzimwe dzenguva rega ndizvipfuudze nekuti ndinenge ndichiraramira aya mukomarobe zvinorwadza mumatare munouya nyaya dzakasiyana chokwadi nyaya iyi haisi munhu mudiki sekutaura kwaaita neniwo ndinobatikana nyange muri ndinadzo asi nyaya dzinorwadza kune vanobasira alhamdulillah ya Allah subhanahu wa ta'ala tichakumbira muzodzi anova ndiye Allah subhanahu wa ta'ala kana pane gwenzi riri kusvika pakadzikadzika achakola apitiki yawo achiwanyika vanofanira kuratidza kusimba kwavo asi alhamdulillah nekuti vese vapona vai vapona kubva kuna Allah. Ndofunga kuti tine muzukuru ari kuZimbabwe akauya within some days sekuru ndinoda kuti ndichida
ndichibara mwana mimba yekutanga yakabata ndada kubara futi so ndapera akabva uya akati sekuru murume wangu ndiye asi murume akachema kwanga kubasa akadzoka amutaundi asi vakaya chiti tinoda kubereka futana kwatoita kunonga ane mbereko saka ndokudaro yala inini zvangu handingambozvirova dundundu asi ndinoti mwana zvirove dundundu nokuti vane zviwanira vanenge vachifamba navo chakanaka mukomarombe chakanaka kana muchinzi mimi muri kushanda neng'anga mukanzi Robert neng'anga dzake akuromba kuromba kwacho ndiko kuya kuSouth Africa kukwira ndege kuyozoita mabasa masiya gubese masiya chi kuzotsvaga kuti basa rangu rifambe mune zvakanaka ndichitorana chapola vachibuda paTV iyi nhau yekuti sekukumbira kwaita kuti ndishandisei Mwari ngavamushandise mbeu dzake dzidzokere tichakonekita nokuti ndakaona vakonekita kare achapona pachibulanda anotokuntuntumira muri kuzonotuntumira kuzadzwa nengirozi saka pachibulanda yatiti munhu anagwida ndi mzimu waMwari anantuntumira saka ndanzwa kutaura kwenzinza ndimakwezi ndinotenda asi akachiita okoya mukomarombe ndakauya ndiri kuno kuSouth Africa kuno ndakauya ndakatakura pfumo yakarodzwa yekuataka munhu ari kurefu so chikumbiro changu ndechekuti ndikawana pakanaka murume uyu ndaida kuti nditange ndimubhoilise kubvisa jambwa asi nhau yekuti muzukuru akagona akatosvitsa akatitambira zvakanaka munhu akati panoremekedzo kuti sekuru achapona naRobert vari kuuya ngavapinde muhotera asi dare rangu harisi kuda hotera kuti dare mukomarombe kutaura pamberi paAllah subhanahu wa ta'ala kurespektwa uku kunodana japureza nane elimoritu akaiswa muhotera vanofara bose mamusicians saka isusu vemidzimu tinenge tichida pamwe patinomboboilisa gati rekuti tinofanira vanhu vakaita chinhu chacho vazive kuti chinhu chedu cheshe chadzoswa nani inofanira kubhuruka futi ndege painosvika panapa ndobva ndaitokuekwa pamusoro nditi vana vake vakazara muchiuno kutukwa kwakanaka kunoita kuti uzive kuti paunokura kana ukatanga kuzoita iye mwana iyeye bhaibheri ndakaridzwa ndichiriverenga bhaibheri asi kwanga kuna mbuya ndiye Maria Magdalena kana ndiye mai vaJesu pana mai mukadzi waJosefa akazobereka mwana achembera handiti zvidiki izvozvo zvaazosangana nazvo mwana Mwari vakakusikira izvozvo mukomarombe dare rinorwadza ende iye anofanira kuziva kuti ari chiga cheupenyu chakasimba nenguva yakanyimiwa vana aiwa isusu tiri kungonotora makii kukirura pakakiruriwa pakakirwa ivo vana tete vakudaro ava vakaita mushereketo wavo vanofamba vachisekerera kuti uyu watambudzika inini kana ndakaona paTV ndinoudza kuti ndandistata ini ndakunovhura pacho tenkiyo yakabatiwa iyoyo ndoyandokunovhura chubu handiti dai Allah vandibvumira ndakonobata chubu ine vana 2 kana 3 ongodurura zvake vana vangobuda vapwere kuti akavhire ndimo so Allah subhanahu wa ta'ala ndiye ndinokumbira because mukona komarombe ndiri pakona pandofanira chitaura chiti gati rimwe rabhoila but kuno inini handichengete nemagati ndoda kuzvichengeta because masecurity yangu yarikoko but ndinzvimbe padiri hauzoziva kuti murume mune munhu akaita sei asi ndiri kukumbisa ya Allah handidika hapa nemurume ndinopedza pamberi paAllah subhanahu wa ta'ala ndinotompeja kuti ngirozi yacho kana isikoko inini kanjwa cho chandofekera chandogarira kunga chandinoterera mutero chii inini ndakauya mukomarombe kuzonyenzo ende vane vandikwaona usarwari afana kurwara BP handiti akawana mukadzi ngasevenzi bedhuru pungwe asi ndoziva kuti mbeu ari kudurura mbeu alhamdulillah ipapo tabeja tichadzoka futi paTV tichitaura kuti mukomana uyoyo ane mwana wake kacheche ake kwete kekugadzirirwa kuti unonodhonzerwa mumwe munhu unodhonzerwa kaindimo unopakiririwa usukuuchika tiri kuuchika isu ndinouchika wallahi pamberi paAllah subhanahu wa ta'ala tinotenda sekuru alhamdulillah
For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV.